Pana zvakare hama vadiwa, tinosangana zvakare wava mumwe musi weSabata. Rima rosvika, chishanu chopera, tochipinda muSabata raJehovha. Ndinovimba kuti Mwari anga anemi pavhiki rose rapera uyezve kuti achava nemi munyasha dzake netsitsi, ngoni dzake norudo rwake norunyararo rwake mukati meSabata ratakupinda. Ndanga ndichikungunoverenga zvangu Bhibhiri ndichitarisa zvangu kuna Genesis uku. Pane chinhu chandaona pamusoro perufu rwaJakobho chaita ndifunge kuti ko dzimwe nguva nhamo dzedu dzinobvepi? Kuti handisu here tinokonzeresa nhamo dzedu? Uyezve kana asiri Mwari ari kupindira, Mwari anombotisiya kuti titambudzwe naSatani. Ndanga ndichiverenga nyaya yavaIsraeri ndikaverenga nyaya yokufa kwaJakobho. Atendei kuchiverengwa ichi chatinowana pana Genesis 50. Zvikanzi zvino Josefa akawira pamusoro pechiso chababa vake, akachema pamusoro pake, akamusveta. Josefa akarayira varanda vake dzakanga dziri n'anga kuti dzisasike baba vake n'anga dzikasasika Israeri. Vakapedza mazuva 40 naye, nokuti ndiwo aiva mazuva ekusasika navaIjipita vakamuchema mazuva 70. Amen. Mukunzwa pari kubva nyaya iyi? Iyi nyaya iri kubva pamusoro pekufa kwaJakobo. Rangarirai kuti Josefa wakanga uri munhu mukuru muimba yaFaro. Wakanga uri prime minister kana kuti president. Handingatomboti president, ndingatoti prime minister kuna Farao. Saka wakanga uri munhu mukuru muimba yaFarao. Zvinhu zvose zvaiitika kuna Josefa zvakanga zviri mune yatinoti national interest. Aiva munhu anochengetedzwa, aiva munhu anoremekedzwa. Kana akakanganisirwa, Farao anenge achida kuziva kuti ndiani amukanganisira. Jakobho wakanga uri mutongi, wakanga wakaita samambo pachake, handa kuti Jakobho, Josefa wakanga uri mutongi, akanga akaita samambo pachake. Tikaendera mberi tichiverenga chinhu ichi, munonzwa kudai. Zvikanzi zvino mazuva okuchema akati apera, Josefa akataura naveimba yaFarao, akati, Zvino kana ndawana nyasha kwamuri, dorevai munzeve dzaFarao, muti, Baba vangu vakandipikisa vachiti, Tarira ndofa mubwiro wandakazvicherera munyika yeKenani, ndimo maunofanira kundivigiramo. Naizvozvo zvino donditenderai henyu kuti ndikwire ndindoviga baba vangu ndigodzoka. Farao akati, Kwira undoviga baba vako sezvavakakupikisa. Ipapo Josefa akakwira kundoviga baba vake, navaranda vose vaFarao vakakwira naye, vakuru veimba yake navakuru venyika yaIjipiti, naveimba yaJosefa, navana vababa vake naveimba yababa vake. Asi pwere dzavo dzoga namakwai avo nengombe dzavo vakazvisiya panyika yeGosheni. Ngoro navatasvi vamabhiza vakakwiravo naye, rikava boka guru guru. Yatigumirei ipapo. Toda kunopinda pane chimwe chiverengwa chiri pana Exodo. Hachizi kure chaizvo. Toda kuti tinoverenga pamusoro paMozisi naAroni. Nhauro kana kuti nhaurirwa kana kuti kutaurirana kwakanga kuripo pakati paFarao naMozisi naAroni tingakuwane pane chitsauko cheshanu pana Exodo kubuda 5. Shure kwaizvozvo Mozisi naAroni vakaenda vakati kuna Farao, Zvanzi naJehovha, Mwari waIsraeri, Tendera vanhu vangu kuenda kuti vanondinamata. Amen. Vandiitire mutambo murenje. Farao akati, Jehovha ndiye aniko kuti nditeerere inzwi rake, kuti nditendere vaIsraeri kuenda? Handimuzivi iye Jehovha, neni handingatenderi vaIsraeri kuenda. Vakati, Mwari wavaHebheru wakasongana nesu, donditenderai kuenda rwendo rwamazuva matatu murenje tindobayira Jehovha Mwari wedu kuti arege kutirova nedenda kana nomunondo. Zvikanzi, Ipapo mambo weIjipiti akati kwavari, Imi Mozisi naAroni, munotsausireiko vanhu pamabasa avo? Amen. Mukatarira panyaya yamadambudziko aya, Mozisi naAroni vaienda vachindokumbira kuna Farao kuti avatendere kuti vaende. Pokutanga apa manzwa kuti Farao wakanga ari mutsva asiri Farao uya watinoziva wenguva yaJosefa. Akataura akabvunza kuti Jehovha ndiani ini handimuzive. Anogouya achibva kupi kwaachindiudza kuti ndiregedze vanhu vaende kunomunamata. Ndiani iyeye? Nekuti namakare iwawo madzimambo akanga akangoita savamwari. Vamwe vaitonamata madzimambo kupfuura kunamata kwavaiita zvimwari zvavo zvezvifananidzo. Muri kupanzwa ka? Saka Mwari mushure memadambudziko rinonga rekutanga, rechipiri, rechitatu, Mwari wakazvizivisa kunani? Kuna Farao. Farao akatanga kuteerera kuna Mwari. Paakanga otanga kuteerera kuna Mwari, Mozisi naAroni vakaenda vakanokumbira zvimwe chetezvo nemanzwi mamwe chetewo ekuti dotitenderaiwo tiende kunonamata Mwari wedu. Asi Farao akavapa mhinduro yakanaka akati, Hongu, ndinokutenderai kunonamata Mwari wenyu, asi imi vana venyu nezvipfuwo zvenyu hazvingaende kundokunamatai, kundonamata Mwari. Zvinenge zvichiendereiko? Muri kupaona? Chaita kuti Farao adaro inhoroondo yakanga iripo yekuti panze pekuti vaende vandoviga baba vavo nemhuri dzavo zvichida nezvipfuyo zvavozvo vakangoenda vakuru chete vakaenda navakuru veimba yaFarao navakuru vatongi vakanga vari pasi paFarao navakuru vavarwi vakanga vari pasi paFarao vari vai vaIgipita. Ko zvino imi munogoti munoenda kunonamata Mwari wenyu muri mega sei? Hamungaendewo here navaEgipita, vakuru vehondo dzavaEgipita, vakuru veimba yaFarao, navakuruwo vaibatsira Farao kutonga? Muri kuona kuti pakanga pakatsikwa naFarao ndepapi? Uyezve, pamakamboenda kekutanga muchienda kunoviga baba venyu, makasiya vana venyu nemombe dzenyu. Ko makuda kudzitakurirei nhasi imi makambodzisiya pai? Zvamakuda kuenda, makuda kuendereiko muri moga muchisiyawo vekwangu kuti vanonamatawo Mwari wenyu? Paarova Mwari Haana kurova vanhu vangu here? Hazvisakafanirawo here kuti ndinge ndichiendawo naivo vanhu vokwanguwo veimba yangu nevatongi vangu vange vachiendawo kunonamata Mwari pamwe chete nemi? Mapaona apa? Faro akanga asina kuita chinhu chakaipa pachinhu ichi. Asi Mwari Aiziva kuti namafungiro aFarao, nouchenjeri hwaanahwo, nenhoroondo dzavaIsraeri dziri pamberi pake, wakanga usingatendere kuti zvinhu zvakadaro zviitike. Haanganyengedzwe nenzira iyoyo zviri nyore. Pokutanga, uyezve chokutanga ndechekuti kana ari Mwari, iye Mwari aitaura naJosefa, ari Mwari wechokwadi, hapana paaizoti vaIsraeri ngavaende vari vega achisiya vaEgipita. Iye akatumira Josefa kuEgipita kuti agozoponesa veimba yababa vake. Muri kunzwisisa here? Farao ari kuti, Mwari kana ari Mwari wechokwadi wamuri kutaura, wamuri kuti Jehovha uyu, ndiMwari wedu tese. Ko imi mugomuita Mwari wenyu seiko? Iye akatanga nekuponesa imba yababa vangu, imba yamadzitateguru angu, nevanhu vokwangu asati aponesa venyu. Chamaakutipatsanurira chiiko? Imi makuda kuenda kwenyu, isu tosara here toga? Hatifanirwe kunge tichiropafadzwa pamwe chete here? Hatifanirwe kunge tichinomunamata pamwe chete here? Hatifanirwe kunge tichinomubayira pamwe chete here? Ko zvino nhasi Mwari agova wavaIsraeri varanda vedu pakuti chii? Achitadzawo kuva chii? Mwari wedu. Tinoziva Mwari waJosefa ane simba. Saka simba iroro makurida moga. Saka chinangwa chenyu hachina kunaka. Chinangwa chekuda kutiparadza isu kuti tivengwe naMwari. Muri kuzviona ka? Ndosaka tichinamatira vakuru vedu, madzimambo edu, madzisahwira edu, tichinamatirawo chii? Vanhu vorudzi rwokwedu, veimba yedu, nyangwe vasingade kubata pamwe chete nesu pakunamata. Nokuti kana Mwari akava wedu toga, ivo vachagoita sei? Iye tinoziva kuti vese vanenge vasingadi, asi makambonzwa zvichinzi kana kwasvika parufu vose vanotsvaga mufundisi. Kunzi zvino vangavigwe pasina mufundisi here? Asi vakanga vasingade kunamata Mwari. Mapanzwisisa kani? Naizvozvo kunamatira unokuvenga, kunamatira nyangwe navatongi vanokutambudzai hachizi chinhu chakaipa. Mukunzwa? Garai muchivanamatira. Zvichida dambudziko renyu ringakurumidza kupera pane kuvavenga panyama. Namashoko iwawo ndoti chisarai muve nesabata rakanaka. Mwari akukomborerei.